Muri yeZimbabwe makadiko tirikusangana pano pa Sly Media TV zitandonze Sylvester Tapfumanei tirikusangana nasu uno nenyaya inosuwisa yakaitika kudema kumhuri yekwa Chirunga vakashayikirwa nevakomana vavo vaviri iri nyaya yengozi. Isu tinoziva kuti zvinonzi kugona ngozi huiripa. Zvino iri panapa unoshaya kuti unoiripa sei nekuti mwana wa Chirunga mukomana anonzi Tapiwa akapondwa mushure mekunge anenedzerwa mhosva yekuti akaba foni ndokubva aponderwa mubottle store rinonzi Inner City rinowanikwa paDema Growth Point. Mushure mekunge apondewa pasara papfuura makore anokwana kuitawo manomwe kana kutiwo 7 munikina wake akazotangawo kugarwa nemweya wemukoma wake Tapiwa akanga ashaya makore 7 akapfuura. Mweya uyu wambata waiti ukabata munikina wake waimubata ari kumba obva anzwa kuda kuenda kuInner City obva kumba kwava achimhanya zvokupepereka zviya osvika kushopiko kuya otanga kusumudza masunuka achipwanyira pasi achiita zvese zvinoratidza kuti munhu akanga atogarwa neshave risina kunaka. Zvichitaurwa zvinonzi izvo nevemhuri yavo kuburikidza nababa vacho vanoti mweya wemushakabvu Tapiwa wakadzorerwa mumusha mavo mushure mekunge apondwa. Vanhu vakamuponda vakaenda kung'anga, vakanopuwa mushonga wekudzorera mhepo mukati meimba yavo. Mawira azvakaita ndezvekuti ng'anga ishi yakavapa mushonga wekuti chiendai munobvisa mari muchiti muri kuda kuita sekunge muri kubvisa chema sekuti musuwo akanga achichemewa makanga musipo. Mangobvisa mari iyoyo munotanga maiteketera, kana maiteketera muchaona zvichaitika kuti ngozi iyi inobva yabva kwamuri yodzokera mumba mavo imomo. Ndo zvakaitika saizvozvo. Vadaro ngozi yakatanga kugara pana Tashinga ichiita mashiripiti achiita zvese zvokusumudza masunuka izvozvi achipunzira pasi ari ega achiita rimwe simba rakanga risinganzwisisike nevanhu kuti raibva kupi. Asi hazvina kuzopera zvakanaka nekuti mhepo iyi yakatozotaura kuti mushure me2 weeks kana baba musina kuchenjera inini ndiri kuzoparara kana pasina zvamazoita. Ndo zvakazoitika. Regai tidzokere patakataura nababa vake Tashinga vachikurukura nezvenyaya iyi. Anga akuita kubvira ipapo anga asiriyo handiti kusvika kuma 1-2 amene zvakungoita kuma 4 angoti gwerere rezi baba atongotisiya. Shemu nematambudziko. Ngatidzokerei panyaya yekutanga kwakaitika nyaya yengozi. Mataura kuti vanhu ava ndevekuziva vakarwisana navo nenyaya yefoni iyoyo. Ivo pari zvino vanoti chii panyaya iyoyo yekufa kwemwana mukomana wenyu wekutanga Tapiwa? Zvavakaita vanhu ndopatafamba takaita mistake. Vozi vanhu vakagumbuka vakati vanhu havafanira kuuya panhamo vozi vauraya munhu. Vakati aiwa ndizvozvo patachema munhu patavika. Vabva vaenda kwachief vakati isusu sekuponda kwatakaita munhu toda kunobisa chemo yekuuraya kwatakaita munhu, mari yavakasenzesa toda kuvarefund titenge titabata basa iri. Vachief vaenda vapanana mazuva pamambo sekapa vapuwa mazuva ekuti kana mari yaunganzwa neni kwachief oya saka isusu taiwirirana. Vabva vazoya kwandiri vakati chief zvaane mari kamwe kaari kuda tadi kungojamba chief tongonanga direct tonobhadhara mari isu hatakuzviramba. Gambi mari yainzi yanga yakareverera. Saka ndo brand yamwe yatakaita patatotambira mari yavo tatongoitawo zvatakangoita. Alright. Saka zvikureva kuti kureverera kwavaita kwaive kwokudzorera ngozi mhepo kuitira kana zvavada kuuya zvinozongoya kuno. Tichikurukura nababa vake vazere nemisodzi pamatama mumwoyo mavo vakadumbirwa nekuti idzi ihama vanhu vekuziva vakatomboti vanoda kuripa asi vachiziva zvavo kuti vakashinwa vachishinira pamwana wavo mukomana mukuru kuti mhepo iyi yengozi idzokere kwaari.
asiwo mashiripiti chete anga achiitika ekugarwa kwa Tashinga. Musikana anonzi Shamiso anga achishanda mushopu iyo ino City mubottle store padema akatanga kuchibirwa mari ichishaika zvisinganzwisisike. Regai tinzwe kuti ndezvipi zvanga zviri kuitika paanga achishanda mushopu iyi. Ipapo ndinakana chekutaura ndiri kurwadziwa izvezvi. Ndikumbirawo rubatsiro nekuti murungu chaiye haachakwanisa kundinzwisisa. Zvakaita sekuti ndiri kutora mari. Ndingati last year pazvakatanga ndakashaya 460. Mari iyo ndakaishandira kusvika izvezvi ikapera. Musi weMonday wauya Tashinga achiita zvaakaita achizonofa. Ndakatoverenga mari nini kuma2 kwakunoboka. Ndaverenga mari iyoyo. Imari yekuti yanga yakawandisa but ndakakwanisa kutora mari yandinokesha pazuva. Ndobva ndatora $700. Ndobva ndaisa kwakadaro. Semavigira ndoita mazuva ese. Ndobva ndatobuda, ndobva ndatotenga sadza pana mai vangu arapo. Ndobva ndatodya sadza rangu. Ndobva pauya wani munhu wandakatengesera wandiri kuziva nanhasi. Ndikushaya kuti ndakatora mari yakadyiwa nani handisi kuziva izvezvi kutaura kudai so. Ndobva ndatomutengesera anga $100 US. Akanotora futi bhegi rangu pakanga riri 700. Ndobva ndatora $100 yakaparadzana. Ndobva ndaisa $100 yakabatana. Ndobva ndachinja munhu. Ndobva ndamupa zvaanga achida. Munhu yeye ndakatobuda naye mubhawa ndikamuperekedza ndikamusiyira parodha. Ndobva ndatodzoka ndakabata plate yangu yesadza. Ndobva ndatotenderera so. Ndobva ndatonogara kuseru. Ndobva ndatanga kutodya sadza rangu iri mandi. Ndichipedza kudaro mota yemadrinks yakabva yauya. Ndobva ndati mota yemadrinks regai ndimhanye nditoita sei? Nditore mari ndinohodha. Ndobva ndakatodzoka nemukati imomo ndobva ndasiya plate yangu apa. Ndobva ndamhanya futi kudzokera mukati kuti ndinotora mari. Ndakasvika nanhasi andigoni kuzvitsanangura. Mari iyoyo handina kana kuiwana nanhasi. Ende hakuna chimwe chakatorwa mubhegi imomo. Bhegi racho rakabva rakashayikwa zvese. Nekabhegi kacho nemari yacho. Tadaro tataura nababa vaTashinga vachirunga vanoti ivo ini chandiri kungoda hama dzangu ndechekuti ndapererwa handisisina kana chokubata. Ndiri kutsvaga tateguru vanokwanisa kunge vachindibatsira panyaya iyi kuti tigone kudzimura mhepo iyi kana kuti iende kwavakaponderwa. Asi handisisina kana mari yokupinda mumatare. Zvavakataura ndezvizvizvi. Alright, ngatichidzokai kune zvemutemo wenyika. Munhu akaponda munhu imhosva. Nyaya iyi kumapurisa yakabatwa sei? Vaponda munhu vana vakasungwa. Vasungwa. Isusu sata tinangoti isusu pakasungwa vana within 5 days. Vanhu vangu vatopanze vachinzi vapuwa bail. Bail rinokodzero remunhu wese ari rangu. Vachinzi vapanze. Svika pari zvino vari panze for 7 years. Havana kuzomboenda kukoti. Kukoti handizeni handina handisati atombodetswa. Tingati pane huori hwakaitika here kumapurisa kuti vanhu vatozikanwa kunzi ndo vakaponda munhu naivo vanotobvumawo kwamambo asi kukoti wozitadza kuwewe. Isusu chandiri kufungidzira techiti hatidi kuti tinange nemazisa. Techiti vanhu vakaponda mwana wangu mumwe hama yevanhu ava mkuwe sekuru vake hanzvadzi amai vake mukuru wenyika. Saka handizosedi kuti anogona kuti kudii zvozi nyaya yakakumidzwa kutwa chopu yakaraswa. Saka ndakati handizvipindire ndizvechirungu pandati hatidirane nezvechibhoyi. Zvechibhoyi zvataita kudirana nazvo ndo zvavabva vanotsipika vatakundwa. Saka ise ndiri pazere. Ndobva ndakutangwa anogona anoti ndozvigona andibatsirawo. Aiwa varidza huhwi kudaro isusu veSly Media TV munongoziva kuti togara tidzifambira takatsvaga kuna sekuru vakasiyana siyana kuti ndiani anogona kubatsira mhuri yokwachirunga. Sekuru ndudzo vanogara kuRockview kuZengeza 5 vakati ivo ngavauye kuno ndizovabatsira. Saka nhasi uno tiri kupinda mudare kuti tinzwe kuti ngozi iyi ichaitwa sei. padare
machinda mapinda mudare munouchira kuti makadii tateguru Makadiwo tateguru. aiwa ndiri mutano kwakadini kumatumba Dzudzo. zvinaiwa harina maka ndiwo mazwi machinda anopandwa nemwere motipa mukanya mazwi enyu tateguru tauyawo nemhuri inobuda nemudema maseko. Mabhizo ndiwo akawanda mukati medzinzaramiso dzega ega, saka vakaridza uwi kwandiri vakati zvadzudza zvanetsa mukati memusha, hamungatiwanirawo here angatibatsira semhuri. Ndikati haiwa, regai ndimbotaura naasekuru vangu ndimbonzwa kuti vanotitendera here kuti tiuye uye vanenge vakasununguka here. Saka ndauya navo vana vasekuru, misodzi yega yega pamatama, inovasiya kwamuri, havasisiri vangu vavenyu. Tinotenda tateguru ndudzo. harina mhaka machinda iwo muchinda nevakaranga vako vaunawo vari papa. Dare renyu ndicharipanda pano. Kana ndapanda dare renyu, kana tasvika pakunoita mureva pamwe, tanzwanana, dare renyu ndichakugadzirirai. Asi pandichagadzira dare iri nemhaka yekuti makaita ruzha kuna mukanya, ndichagoitai dare renyu pasina miripo, nekuti chinopa kuti vapere muite ruzha hazvirevedzi machinda kuti vapera ava kwavanenge vabva nedambudziko ravo vanenge vasina zvikwanisiro. Chimwe chinozovapa urombo ndechekupera kwepfuma vachiripira zviro zvisiri kugadzira dambudziko. Munonzwa zvandoreva? Zvino dare renyu ndicharipanda ndorigadziridza pasina muripo wamucharipa. Asi kana dare karapera, hamurambidzwi kuuya akamotaiwa sahwira takaita murwa pamwe, matendo haatadzi kuitwa iwani. Munonzwa zvandoreva? Nekuti nhaurwa yenyu ndakaitarira, ndiri kuona paine kuchema kwemhepo dzevafi. Chiro chekutanga, mukati memusha mune misodzi irimo, asi misodzi iyoyo kuuya kwayo mukati memusha ndekwekukonzereswa nevapenyu vanochikaira. Iwe muchinda, iwe mumusha mako, mudzinza mako, ndiri kuchiona chivanhu, ngoma nengoma nembira mumusha dzichirira. Zvakaindepi izvozvo? Vakuti vakunamata vakazviregera mumusha. Zvava zvangomira. zvipfugamu Ndoramakupanda kuti maakuita rezvipfugamu. Kwete isusu tiri vadiki zvechivanhu zvachititsikatoziziva, vanoziva vacho ndo vakatisi. Chiregedza ndikuudze muchinda, chakaitika chekutanga mukati memusha menyu imimi mega, makuru venyu mune zvamakaita. Zvamakaita izvozvo utapatiwo hwakaitwa nevakuru vako ndo hwakakonzera kuti midzimu yemumusha menyu imimi isungwe. Saka midzimu yemumusha mako muchinda yakasungwa. Kunyange ungasume musumiro upi kana upi kana upi, hapana chaunenge uchidini uchiita. Unonzwa zvandorevedza muchinda? Ndoda kudzoka panhau yako yakuisa mukati medare rangu rinore kuti iwe wava nembwere dzako mbiri dzaparara. Urombo hukuru hwekuti mbwere yekutanga yakaparara ichipondwa,
izvozvo. Mvere yechipiri kwakuchiparara nekuda kwemhepo yakafambiswa nemutoo usiriwo. Unonzwa zvandorevedza Muchinda? Izvozvo, yes. Ndonhaurwa yako iwewe. Ndizvo. Saka hazvitadze kuita nyore kuti mhepo dzevafi vari kufa kuri zvino mumusha mako iwe, kunyange ukatadzirwa zvinengei, hapana chinodzoka chichibva kwauri. Unonzwa zvandoreva? Ndizvozvo. Chiri kudivi rako kunouyisa manake, kunouya kuchema nekusvima, kurevedza kuti nazvino uno kunyange vana muparamhaka vanopara mhaka. Noti dare rako Muchinda ndiri kuriona riri dare randiri kuona rine mabhurakwacha mukati maro, nekuti mbwere yako yekuvamba Muchinda yakapondwa mutsiva. Ndizvozvo. Akaurayiwa mukurwa. Ndizvozvo. Asapondwa mutsiva imomo, vananyakupanda vananyakuponda Machinda havana kutiza, vakavapo. Nhaurwa dzikavapo dzikanzaiwa neremabhurakwacha. Unga zvandorevedza. Asi pakaita nhau ipapo ndepekuti iwewe Muchinda unozviziva kuti kana munhu mumusha akapondwa, manzwa Machinda, tinoti aiwa mupwere uyu auye achivata munhumba, tinongobva naye kusango nekumwisa murinda. Chatinomwisira murinda ndechekuti tinenge tichiti enda unorwa. Hatingakugamuchiri mumusha kaiwe usina kurwa. Sandizvo here Muchinda? Ndizvozvo, yes. Ndozvawakaita. Ndizvozvo chaizvozvo. Saka dzinokachitarisa. Aiwa, nditaka uya akapinda mumba akarara mumba. Muchinda. Ndozvitaurawo Munhu kuti akafanira kupondwa. hafanira kupinda mumba, anofanira kupfuurawo. Isu takasomisa mumba. Ikandizvatokedza kutaura ndizvozvo. Akasouya mumba akarara mumba kangomona. Ndozvitaura nawo dzakakanganisa. Ndozvandiri kukupandirai, indokupandirai, ndokupai dzidziso kuti muzive kuti pamuri kutsika pane remaipi here kana kuti manake. Ondoa ndoreva. Nhaurwa dzepasi chigare idzi dzatinopanda isu tiri pano hadzisi dzehondo kana dzehuroyi, asi vanopanda rehuroyi ndo vanoteketerera kuti mhepo dzevatadzirwa dzisamuke, ndo vanosunga mhepo dzevafi. Ndo andorevedza. Ini kana ndichipanda ndokupandirai kuti imi muzive munzwisise moziva gwara kuti kana waakuchigadzirisa zviro zvako ndoda kukutaridza pakafira nyaya dzako dzese kuti usvike pakuti iko zvino mhepo wane mhepo mbiri dzamumusha mako dzevana vako iwe. Ndozvandorevedza. Ngwarira kuti iwewo pachako unogona kufa kana mupwere anodini futi anofa, nekuti mhepo yekupondwa iyi yakatorwa ndokubva yaitwa mudanhiko rekudaidza naro vamwe mukati memusha, pane kuti mhepo yende inorwa kutadzirwa kwani kwayo. Unandorevedza Muchinda. Zvinewe tarisa kuti uone chakapa kuti iwe uite izvozvo. Wachiona wakatangirwa vapari vemhaka aishi vakaendawo kwavakaenda ndokubva vakuenda nekuseri, ndobva vakudzimaidza kuti iwe upepuke upeputswe. Unopeputswa seiko kana madzitateguru ako akasungwa mumusha? Zvinova zvamaakuona zvamaakuti imimi maakuita rezvipfugama muchaita repasi chigare. Saka vanochengeta musha ndivanaani? Vanochengeta musha madzitateguru, ndovene vemusha. Musha ukautora ukauita wako wega Muchinda unokuremera sezvawaita apa. Musha wakuremera. Uri kunzwa Muchinda? Mupwere wako iwewe paakapararira, vananyakupara mhaka vakaenda kwavakaenda vakanotora mitombo yavo kwakunodzurira mhepo yemufi paakapararira, kwakuchiisimudza ipapo kuti itevere
zvese zvauchaita kuti we uchaenda kunotora mvere uisa panhumba yorara munhumba, asi we uchiziva kuti une nhaurwa dziripo. Unondo zvandorevedza kudzimaidzwa kupi ikoko. Saka mhepo iyoyo yakuchikurwisa iwewe nevapwere vako. Ngozi yawakakumbirira iwe yapauri, yakunetsa vana vako. Saka mhepo iyi chairi kuita, iri kudzokera panzvimbo pakapararira mupwere. Yadzokera panzvimbo pakapararira mupwere, ndo pairi kunotangira hondo dzayo ichibva ipapo ichiuya munhumba mako iwe. Munonzwa ndorevedza machinda. Saka wakaona iwe pachako mvere yako iwe, mhepo yanyakupondwa yakapotera pari, asi payakapotera pari haina kupotera ine remanake yekuti irayire kuti aiwa zining'ina rangu revedza kuzibambo kuti ndakaitwa izvi nezvizvi, asi yaitouya ipapo ichitori nehondo dzekuda kutoparadza nekuuraya. Asi iwe muchinda hauna ire rawakapandirwa kana rawakaudzwa rezivo kuti uyu mupwere uyu kudzimbikana kwaakuita, kurasika njere kwaari kuita imhepo, asi mhepo ine mwaka yayo yayakatara kuti pakusvika ipapa uyu anobva aparara. Yakataura kusvika ipapo. Asi ndiri kuona chiso chako chine kuchema kukuru. Manzwa machinda, uyu muchinda uyu chiso chake chine kuchema kukuru. Panguva yaaitambudzika ipapo achitsvaka kubatsirika, aienda kumakava. Mundu andorevedza kutora iwe maberero vanze wonofudzira kune makava, woti makava iwaya aya haiwa hapana zvaanoita tanzwana. Pakunzwanana kwacho iwe uchifuratira, pfuma yako yosara ichiparara. Panguva yaitambura muchinda uyu achida kugadzisa nhaurwa idzi, aendawo kumadzisahwiro ake aenda, asi madzisahwiro ake kuti asimudze dare aiita musiya papfupi. Kuri zvino muri kurevedza machinda kuti mhepo yemufi yakaparadza mupwero akaparara. Chichaitika mukasagadzirisa izvozvo, uchatanga pamusha pako paugere muchinda, uchapabva waakuona mhepo idzi vapwera ava vairi mumusha. Kuvaona, mundu andorevedza pano machinda, kuvaona zvinochitarisawo nemuchinda. Iwewe wakapofomadzwa ndokubva wagachira nhaurwa yese pane wenyakupondwa. Pana nyakupondwa makarevedzana nhaurwa dzeripiro, vakabvuma mhaka dzavo kuti vabvuma. Sandizvo here muchinda? Ndizvozvo. Nekuda kwokuti wakanga wapfumbwa neseri, wakaona sekuti ravaipanda neravaireva rakanga riri iro rine gwara rine zambuko. Sandizvo here? Ndizvozvo. Zvino nhaiwe muchinda, kana iwewe mumusha madeuka ropa, unozviziva here kuti misha yenyu yamunogara matunhu emadzimambo? Ndizvozvo. Unozviziva? Ndizvozvo. Mumusha mukadeuka ropa dunhu rinosviba. Ndizvozvo. Munzwa ndoreva machinda, tetekerai munzwi. Dunhu rinodini? Rinosviba. Nyamupara mhaka anofanira iye kuenda kunozvityora kumasvikiro ematunhu kuburikidza nachangamiri, oripira nyati yake yekuchenura kudeura kwaaita chini chaita ropa. Zvinotitarisa uchiona kuti vana nyamupara mhaka vatanga kuona zvavakaona, kuti jinda raakurwawo pakukwanisa kwavo, pakuti todini. Makagara pasi mukataura dariri, asi mataura dariri nemhaka yei makazochirika masvikiro nemhondoro? Nai muchinda, mundu andorevedza, Ndozvinzwa. makachirika masvikiro nemhondoro chirudzi vani. Time yazvakaitika zvinhu izvozvo isusu
I think kuna na baba wangu wachiripo bosi atone hapo 7 years zvaitika. Sa munguva yacho isusu ane vanhu vaititungamirira hapana chataitomboziva zviri kufamba sei. Naye Machinda makaenda kwaChangamire, maenda kwaChangamire, kwaendwa tetekera, kwaendwa kwaChangamire. Kuti masvika kwaChangamire, midzimu nemhondoro dzedungwisa dziri kutaura kuti imi mune mhaka nananyakupara mhosva, mhaka yekuti imimi hamuna kuzadzisa ripiro yekuchenurwa kwedunhu. Unzo andiri kurevedza Muchinda mukanya, unzo andiri kurevedza pano. Havana kuchenura dunhu rasviba, havana kufambisa nhaurwa yavo negwara. Uyu Muchinda akapfumbwa, vandu kuda kunyepera, kuda kufambisa zviro negwara, kwakuchitora mapadza kwakuenda nawo kumatare ekuseri, kwakunosuma nekukumbirira mapadza iwayo achidzoserwa mhepo yemupwere wako pauriwe. Kwakusvika kwakugachidzwa mapadza eripiro, asi mapadza avo akagachidzwa eripiro Muchinda anga asina kuringana. Unza zvandorevedza. Kubva ipapo zvaitika izvozvo, mese ndokubva maitwa chikukuvatavata, hapana akazoda kusimudza musoro panhaurwa izvi. Kusvika mufi akuchiudzirwa kunzi chirwa kurwa kwauri kudaiwe kuita kwatirirwa kumusha kwako, kusvika mupwere wako akubatwa nemhepo yemufi. Sandizvo here Muchinda? Sandizvo here zvakaitika naye vapwere? Mazuva andiri kurevedza ano andiri kutaura pano, ane mutorwa ari kuseri, zimai remupwere wekuparara. Ndiri kuriona riri kuseri uko, riri kutaura zvandiri kutaura pano. Izvozvo zvandiri kutaura pano ndiri kutaura zvechokwadi. Unzo andorevedza. Iwo Muchinda, avakaranga vako ndianani wako? Haramu wangu isa. Vakaranga vako asi wavakamiririra ndiye wandiri kuona ari kuseri. Bosi akashaika futi. Ndiri kuti kudii? Zvandiri kutaura pano ari kutaura kuti ndizvo izvozvo. Saka mazwi enyaya yako Muchinda wakaidzonga, dai mbwere dzakarovedzerwa nekugomedzerwa kuna Changamire dzakaripira kuchenura dunhu. Wanzwa Muchinda? Sandiwe wairipira ka? Paida hauzvizive kuti vapwere ava havana kuzotenda kuna Changamire kuti vanochenura dunhu, asi pavakasvika ikoko vakapuhwa miko nezviga zvaifanira kutevedzera. Sandizvo here? Takazijamba zviko izvo, takazijamba bosi vakazouya kwatiri vachiti isusu hatigoni kunobhadhara mari kuna chifi, ngatichingoita isusu tawirana tongoya tongoya nemari yacho tongokupai direct. Yakaenda kuenda kwachifi tewedzera kupi kuna yatiri kukupai mimi. Naye Machinda havana kuenda kuna chifi. Mbwere haina kufira here mudungwiza maseke? Haina here kufira mudungwiza maseke mbwere? Saka kana munhu achinge apondwa, munofuratira masvikiro nemhondoro. Iwo hausi kuona here kuti ndo kufungaidzwa nekudzimaidzwa kwawakanga waita? Nekuti waifanira kungorevedza kuti manhaurwa iyi handikwanise kuita ndoga, ngaiyebve nekwaChangamire, nokuti dunhu rakasviba nderani? NderaChangamire. Zvino iwe pawakaitwa chikukuvatavata wonzi aiwa pane mamwe mapadza madzibaba edu ari tetekera ka, iwe ndeitaura newe, iwe wakamirira dzinza rako. Zvandiri kukubvunza pano ndo zvamaipindura muchiita zvaita vakuru vako. Onzo andorevedza Muchinda. Saka iwe usade kupa zvandiri kukuudza pano ndo mhaka dzamakatoita dzipi idzodzo. Ndizvo zvazvo. Unonzwa zvandoreva? Hamuna kubatana mumusha menyu imi munoita mazvake. Munonyepera kubatana, asi kana mapedza nhaurwa aziva kwake aziva kwani, musha wenyu unodada bvundura adziva remaramba. Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo chaizvo. Saka zvinochitarisa nepazvava kuti yavakadzionera kushamba kwari yega kai. Ndiana akumirawo newacho. Wazviona? Hazvina hazvo mhaka izvozvo, imhakawo dzenyu imi nekusabatana kwenyu. Asi ipapo masvikiro nemhondoro yedunhu raseke haana kubatana newe iwewe pamupiro yako yawaishuwira
mumwoyo mako kuti mupwere wako ngaadzokere kunanyanya kupara mhaka. Varona dare havana kuripira ava vapwere ava vane mhaka havana kudini kuripira. Zvino mukanya unodzara ndorevedza nauya ndiri kupanda nekurevedza pano ndio wauya nevapwira seke manzwa machinda anofanira kuenzanisa naurwa izvi. Seke changamirei uyo muyerawo anofanira kuenzanisa naurwa ipi naurwa izvi. Iwe nechakubatsira zvandichakubatsira kuti mhepo iyi ibude munhumba mani mako unza ndorevedza. Asi naurwa iyi mukanya inoda seke kuti adane mharapa tsetsetse idzi dzinotori nemhaka yekuti vanosvika kuna Changamire vomurevedzera mabhodo. Changamire ovapa zviga zvake nemasvikiro ake nemhondoro kuti achenure dunhu rani rake iye obva vanyepa. Imhaka zvakarekai kwozoti iko kuchenurwa kwechini kwedunhu. Donhodzo harina hariuye kuzonaya kana matunhu aine kuchema. Uri kuchema muchinda tarisa kuti dzavambwere mbiri dzaparara zvinotaridza kuti musha uchavharaka. Mhepo iyi muchinda manzwa machinda panhumba pakapararira mupwere uyu paakapararira mupwere akapararira panhumba manzwa machinda vakaita dzivo vachida sangana namakorwa mushure mekunge vaita zvitambapwere zvavo zvavanoita. Unza vandorevedza machinda zvitambapwere zvekubvutirana nekuviga zvinyumbu-nyumbu. Manzwa machinda nyumbu-nyumbu unoiziva achipakirwa unochiziva kuti pana akatsara chiro chevamwe ndokubva achiviga. Ndozvakakonzera hondo yakamutsa musando wakaitika. Haisi nhau yekuti vakarwira vakaranga, haisi nhau yevakaranga. Vakabirana icho chitapa mazwi ichi. Haisi nhauro yevakaranga iyoyo. Aiwa ndiro kureva chokwadi. Nhaurwa iyi yandiri kurevedza pano machinda, mhepo iyi pairi kudzokera panhumba pakapararira mupwere ine zvairi kukonzeresa padunhu papi ipapo. Mwene wenhumba munofanira kubatana naye. Munoda zvandorevedza mwene wenhumba mwene wenhumba kuti kana ndichinge panoda kunotanga kunochenurwa pamusha pani pake akasagadzirisa izvozvo mukasabatana muchinda kuti mabatana panzvimbo panhumba papazosviki vapwere panogara pachifiwa. Monzo vandorevedza kana kutsakatika kwemapadza kana kutsakatika kwemushanda kunenge kuchiitika nekuti mhepo iyi iri kuuya ipapo ine mhirizhonga yemushaika kwete mbichana wawa rufuma rwaniwa vasati vatanga. Manzwa machinda vangape mhaka vapwere vavanogara navo matumba kuti vane zvavari kudini zvavari kuita. hatoona moto mushandiye munoda zvandorevedza iye mupwere ndere madashango remakorwa iri nyakupanda makorwa ari panhumba apa machinda. Monzo vandorevedza sandiye mwene wenhumba, sandiye mwene wenhumba, sandiye mwene wenhumba. Nauro yandiri kurevedza pano machinda ahidi uyu asiri mwene wenhumba, inoda mwene wei wenhumba. Mwene wenhumba akapatengesa apa anovaka pamwe apa asiyira mumwe apa izvi zvabva mukuitika. Saka achiziva kuti akatenga uye rekati akatengesa wokutanga wacho ndiye anofanira kuuya ipapo machinda. Ko iye uyu akatizei onza andorevedza mwene wenhumba mwene wenhumba akaona chiitiko chichiitika pamusha pani pamusha pake
Very good. bvunzo randorevedza Machinda. Kana asingadi hazvina mhaka, pachaita churu pachidziro ichocho, pachaita churu. Bvunzo randorevedza pachaita churu ipapo, haisi mhaka uyu mupwere aripo ari kushanda haana uroyi hwainahwo. Bvunzo randorevedza nda kurevedzerai, paida vapwere vangataiwa kushayika kunoitika mapadza kana zvaanoita mumabhindauko ake, inhaurwa yekuti ane mitombo yaina haana mutombo, asi iye haana zivo. Munoita zvandorevedza, haana zivo. Woona sekunge mbwere dzake dzaagaire nadzo dziri kumudii. Munoita zvandorevedza, zvino ndonhaurwa iyoyo. Panoda kutanga pandinotangira dare rangu Muchinda, munoita zvandoreva, ndinotangira panhumba pakapararira mupwere, ndo pandinotangira papi ipapo. Ndonosvika panhumba pako, ndoda vapwere vako iwe. Munoita zvandorevedza, mhuri yako ndinoida, vapwere vako ndo vandinoda ipapo. Tochenura, wokumbirira, wosuma, mhepo yobuda munhumba mako dzochienda dzava mhepo mbiri kuenda kunodzudza. Munoita zvandorevedza, zvandiri kurevedza pano handirevedze mabhodo. Munoita zvandorevedza, varevedzerei kana mavaona mukanya kuti tateguru vati aiwa muramba unopetwa uchakadini, uchakanyorova. Ngavagare pasi, ngavahwarare vagare pasi. Ko zvino kunyange nhai Machinda muoni here kuti pane mhesveri yakaitika? Kana iwewe wonzi ndokuripira, woripirwa zvimwe kwosara zvimwe, zvarevei? Wakaripirwa here zviripwa zvese? Kwanga kusiri kuripa, vaibisa mari yechema bhozi musi wafa mukomana takati musasvike bhozi vanhu vanga vakagumbuka vaiurayiwa. Wabva wazouya after taviga munhu wakati tinoda kubhadhara mari yamakabatisa nhamo yese tivige isusu. Ndo mari yatakapuwa yanga yakarevererwa iyo, kwete kuripa vanobvira varipa. Saka zvino muri kuona mapadza acho avakakupai airingana here nezvamakanga maita? Zvasingaenderana. Ndo zvandiri kureva kakuti hapana chamakaita. Wanzwa Muchinda, wakangopuhwa zvishoma zvamakanga marevedzana hazvina kusadziswa. So zvandiri kupanda nekureva. Ndizvozvo chaizvozvo. Munonzwa randoreva Machinda? Zvino ndo mazwi ako iwayo Muchinda. Handina mhaka nekuti ava vemhumba dzakapararira mupwere varamba, hazvina mhaka. Ina handiregedzi kubvisa mhepo yamutswa ngozi mumba mako, asi dziri mhepo dzinofanira kuuya mumusha mako iwo dzichizopotera kuvapwere dzichikupanda makwara, dzoregedza kuuya dzine rufu sezviri kuitika izvi. Asi kana ndadaro, mhepo iyi painenge yasaririra inonosarira panhumba pakapararira mupwere, ndo painenge yakusimuka ichibva ipapo ichienda kwainofanira kudini, kuenda. Saka pazvinoitika izvozvo, uyu kana asara ari kunze, ndo panenge pakuurayana vanhu, nokuti uyu anodawo kuti ave nenheketwa dzake dzaanofanira kuramba zviro zvipi izvi mumusha mani, mumusha make. Kana akasadaro, mhepo yevapwera ava mhepo yevapwera ava dzava mhepo ngani? Muchaitika zvimwe zvakakura kudarika zviri kudini, zviri kuitika. Hapazoshandiki, ropa neropa rinodini, rinodeuka. Munonzwa zvandoreva? Nekuti anenge akaisa mhepo kwauri akaona kuti mhepo yawe, anombochikairawo kune rimwe divi, wodzosera mhepo pairi kunosvikira pakapararira munhu. Pakapararira munhu panhumba pemutorwa. Saka panonodzokera mhepo ipapo kana yachaya kwekuenda, inoita zvainoita zvese ipapo. Ndo panokonzereka zvamupupuri, ndo panokonzereka kupondana kwevanhu, ndo panokonzereka kuputika kwezvinogadzirwa, ndo kunokonzeresa
kushayika kwemapadza anenge achiitika izvozvo. Saka iro zviri kwavari kufugira kana kudini kuwarira. Asi kana varipo muchiyanana, uyai mese, dare renyu ndinokuitirai pasina muripo wamunodini wamunoripira. Mukanya ndodare revapwere vako. Une chekubvunza here kana chekurevedza? Pane zvese zvamataura, I think mataura chaizvo zvataisangana nazvo, ende ndizvo hapana chamapotsa ipapo. Chatakutokumbirai kundiso chete kuti tiendewe mberi. Ndinozviziva kuti mwoyo wako wakapera kare, nokuti kwawakabva ndokure. Kusvika pakuzoparara kweumwe mupwere hauna kunge wakagadzikika. Ndizvo zvizvo. Waimhanya zvinochiva nevimbo zvokuti ukatevedzera zvandichakurevedzera pano izvozvo, dare rako rinofamba mugwara rakadini rakanaka. Ndine here Machinda wandambunyikidza kana wandapomera? Pane here wandambunyikidza kana wandapomera? Ndo mazwi angu iwayo. Ane pake paanzwa anopachengeta. Asi chinhu chakakosha chinodiwa kugadziriswa kwedare kuti dare ripiri. Nekuti mukomana paibuda nepaitotwa ndogara pano zvamangotaura izvozvo pano ndopandogara. Rose vachakabatwa nemweyo waingoenda mushopi imo motanga kupunza zvinhu mushopi imo. Saka isi taibva taida kumuburitsa shungu dzisati dzapera. Ndopatakazonopesana naye ipapo tasingazivi kuti ari kuda zvipi zvinhu zvatanga. Maiti imi uyu mupwere uyu ari kurasika njere, ari kuwanza makorwa. Manzwa? No, aitaura iye. Akasvika akanga akutaura kuti baba takatangirwa, ndoda kuenda kunorwisa pati ndiri kutadza kupinda. Nemhaka yekuti iye akanga atorwa ega kuti akwanise kukuudzai. Asi paakanga achitanga makanga musingazive kuti ane mhepo yaberekeswa yauya paari yemukoma wake yauya kuzomutora kuti mimi mununure parufu rupi irworwo. Hamuna kuzviziva kuti marwiswa. Nekuti aitochema achiti muningi wangu apfira mhosva dzaasingazivi. Muningi wangu ari kuda kumuuraya sana mhosva svikafe. Chaidaro imhepo yanyakupondwa. Ndokureva kuti ndo mazwi ayo aripo. Zvinoda kugadziriswa izvozvo. Tikuona munhu anotakura sinukari 1 yabata mhepo. Saka ndozotaura ndotateguru paipai kuti mhepo iyo ikasagadziriswa pabhawa ipapa zvikuitikira. Leo msuno pakatorwa munhu akaenda muhospitari akarwa akatsemuka musoro. Pari kuryiwa singaiti. Pari kuryiwa nekuti kwakauya makorokoza mudema musati vamboitira zvakadaro. But vanhu vakauya vakangouya kuzoskorova vanhu vapinda mudhabha waino. Toti atokunotora mfuro vanhu mapurisa tatopedza basa. But hazvisati zvamboitika. Kwesi pakatanga mhepo yemukomana wesekuru ndatobatsirwawo paakazondosumudza simuka kuti ndizive kuti gumbo rakaita sei kana kuti ita sei kuti unyatsofamba kudai. Ndenda tinwa mapiritsi musi wazosumudza simuka iro rinondirwadza neapa kuti nditi ndine chandakatsika here kana kuti handichaziva. Machinda, mhepo yaikuudzai panofanira kutangirwa dare. Kuti apa pakapingwa apa. Saka mimi ndidzoserei ndigare papi apa. Nokuti pandofanira kurwa hondo dzangu ndichitangira handipo. Ndo pandiri kuuyiswa mumusha kuzorwisa imi mapenyu. Noti baba wake vaimutora achienda kumba iti baba hazvida kuenda kumba. Tikaenda kumba tainorara kusango. Airamba kuti pamba airamba kusvika. Taitozoita nharomisa but takutozonyatsozviona izvi nezvoti taita nharo nezvaaida izvi. Hondo pasi Machinda. Hamuna henyu kupotsa asi maisaziva. Madzisawirawo amaipotse amaichikairirawo vaipfumbwa. Votadza kuriona dare iri kuti kwariri kuenda kwakadini kwakaipa. Separiri guru zvino dare rako Muchinda rakaipa. Dare rako rakaipa pariri. Bosi pamataura pandazanoona kuti ndizvozvo bosi. Zvakamubata aenda muuniversity. Kana ari kumba aende musi wafa ndo maakanofiremo. Imomo. Tasatomutora pataanga atofiremo. Zvakaita mukoma wacho. Ende akataura kuti Machinda.
Warinzwa mukanya? Rakaoma iri. Yarinzwa tateguru. Rekatevedzwa zvariri rinochikaira. Aridi kuti iwe urombe. Kana waona kuti haukwanisi kuti ndikubatsire kana unopanda matare. Usanotsvake zvikwambo. Kuzvikwambo wakatangirwa kare unofa uchingobata mutombo wakaipa uri kubva wafira ipapo. Brazi zvekuromba ndakagara ndazviramba bose. Kuromba kuuraya vana wavabereka vatiri kuda vachiva. Bose hapana mushonga unosenza usingaurayi vana. Zvino mhuri yaparara kai. Waparara mhuri yaparara ukanonoka. Wawa kutoti ndiye baba asara alipo wazve iye. Ndichanonoka ndiri munase kurere. Kana aparara wakudii. Ndichanonoka sei ndiri mazviri. Wondopasi machinda. Saka zvandinokuita ini pakutanga kwedare rako chaunotanga iwe kuita pano kubharabhadza zita ratateguru wako, wobharabhadza mazita emadzibambo ako, wobharabhadza zita remukweguru mukuru muchembere musha. Ndo zvandoreva. Kuseri kwechibharabhadzo wobharabhadza mazita evachakabvu vapwere vako ivavo. Ndo zvandoreva. Ndobvirisa mitombo yangu pano. Wosuma dare rako kumadzitateguru ako. Panobvira mitombo yangu kureva kuti ndenge ndichisunungura madzitateguru ako kuti anzwe zvauri kudini, zvauri kutaura. Kana vasingaanzwi zvavakaita zvinongo chingoreverera kumhepo yezvikwambo. Zvinongotora zvongoendesa ikoko kureva kuti hapana chauri kudini, chauri kuita. Ndo zvandoreva. Saka ndinotanga ndakugadzirira kumadzitateguru ako kuti vanzwe zvauri kutaura nezvauri kukumbira. Kana vagamuchira zvareva kuti aiwa nhaurwa yedu yava mutorododo yakuchichikaira zvakadini zvakanaka. Ndokuti apwere vakwa vakwanise kusunungurwa kuti vacheuke, vatendeuke, vatarise kwavakaparirwa mhaka. Nekuti mungozi kuti imuke muchinda ano matare anogarwa nevakweguru mune remauzho. Wopanana mhaka. Iwewe uri kuona here ropa rako kuti radeura ropa rangu. Mhaka dzinenge dzatongwa kare. Kana mhaka dzatongwa chinenge chavapo kwakuzadzisa kwenyimi vapenyu. Nonda zvandoreva. Ko zvino vanofanira kutonga vacho kana variwo vakasungwa. Anotonga matare iwayo ndiani? Ndopa vanotaura kavakweguru tangu taiwa iwe muchinda waparara nenzira isiriyo. Ukasaenda kunorwa kuti avayo kuzoposa utete. Zita rako harichadanwa mumusha. Mhepo yako ikada kuuya ichida kupotera hatide. Nokuti inozokonzera kuti ane zita rako iye azofa mafiro api. Ndopatinoti kana mupwera apondwa akazvisungirira arare munhumba. Anongobva ikoko achisvika achienda kumarinda kumuwedzera kuti awedzeri kutsamwa kuti aiwa ndaraswa sembwa. Mundu zvandorevedza. Wanditadzisa kuvigwa sevamwe. Saka hondo yacho haidini, haipere. Ndo zvandakazoita kune iye akazofira mumba kana kupinda mumba. Asika kwakatangira nyaya ndoko makadzonga. Hando zvandareva rinai. Iye wacho uya akafamba manje kwete kuti ndozvatakasita. Uya akaramba ega. Kuti andipinde muso wacho wataida kumutora zvakaramba. Takaenda kuseni zvakaramba. Total zveka. Takazonomutora the following day chibva tangoyabva tasomuvika. Kana board vingi atatomboita. Saka maona mhepo yaramba pane zvakaramba zvega ende hapana kuita nhasha. Aifanira kunoringa chiso chake ipapo. Anenge aifanira kutevera maifanira ngoti muchibva kunoradzika iye mwatobva ipapo atangana nemusana. Because patakabva unomutora kwaanochengeterwa kumamochari uko. Takati tichibuda mumochari tirimo takamutakura. Unochengeterwa zvitunha. Saka pane kombi yakauya kanoda kunokata kudai voti box ndo rakamirova kunoti gu richidzoka kubva rinoti gu richidzoka kuitwa kunge richatobuditsa kunze zvoti yaidriva akatodzosera mota kumashure kuti idarike. Manzwa machinda. Saka ipapo pari kutaridza kuti dare rako muchinda ukakumbidza kutevera mhepo idzi dzakatsamwa. Ndizvo zviye. Mundu zvandorevedza. Pakatoganhurwa kunzi pasawanike umwe munhu anofanira kutevera.
ndomusaka musina kumuringa chiso chake mukuonekana naye, kurevedza kuti makatomuviga sembwa. Mondo andorevedza Muchinda, kurevedza kuti kwakatowedzerwa kutsamwa kuru. Saka pakuda kungochimbidzwa chete apa kuti pagadziriswe, Machinda onorwa ega hondo dzawo zvopera. Hapade dumwa, hapade chikwambo, panoda muromo wako iwewe Muchinda, ndo unodiwa ipapo zvega, nemitombo yangu zvega. Ndo mazvi iwa zvinayo gumbo rangu rachona iri kuti richaita musheri richadamburwa. Handizvo here Machinda, richadamburwa. Wakwegura kare ko uchada kuchika era uchienda kunogara pamwe. Aiwa hazvina mhaka mwanangu, ndicharitarisa dare irori. Pandichatanga dare remukweguru ndo pandichatarisa dare rako kuti izvozvo ndezve kuvapwerere kumusha kweMuchinda uyu kana ndezve kumushawo kwako. Paida wakaroyewawo mukugara kwako, zvese zviriko izvozvo ndichazviona ipapo. Chakupai mutombo anenge aine chake chaanoda kurapwa ndokurapai, hazvina dambudziko. Tombotanga neizvi yakuchemedza iyi. Saka iro rekuenda kunhumba kweuyo idare ravo ravacharevedza vega, indangorevedza. Kana asingadewo uyo hazvina mhaka, ina handiregedze kuita dare. Asi dare rekunotangira mweya wemushakabvu unotangira paakafira. Saka hatizozivi kuti paunotangira ipapo uchida kudzokerawo panenge pachirwisana mikono miiri, kuti vari kuti hatizi kuda mhepo iyi kunongaidzokerawo, uyuwo Muchinda ari kuiramba, kuti painenge ichirambirwa ichinowira ipapapo chii chinozodini, chinozoitika. Panorwa mikono, ndondo yeuswa unotsikwa nekudini. Panoitika sekuru kuwetaura musikana ukuone muri zveshopuni, musikana uyu wekushaya mari aitotaura kuti andipiwe wofu ende akatoboda kuti ndifambe kumaprofita. Saka uzoziva kuti anozvikamuchira here kana kuti iye akanyatsowana dambudziko zvikamurwadza stereki yende achamhanya kuma achatitsvaga. Muri kunzwa zvandiri kureva Muchinda? Uyu Muchinda nhaurwa iyi batsira vapwera. Nhaurwa iyi haisi kuda kuti iitwe kateketeke. Munhu andiri kurevedza? Nhaurwa yenyu iyi inhaurwa inotori nemhaka mumatunhu yandiri kureva. Munhu andorevedza? Inhaurwa yekuti uyu Muchinda uyu Muchinda uyu anofanira kuchikaira iye ega netsoka dzake, oenda kumunhu wemuridzi wenhumba pakaitika chinhu ichi, iye ari mwene wechi womusha. Ari kurenda ari akatenga iye, ati ari kurenda ane waanobhadhara mari. Vava varipo ezvinezvi ava vakatotenga, vakatengesa akanovaka pasaidi ndomuziva, ndo wandinoendera ndiwo wekuponda vacho eka ndivavo ivo munhu akaponda. Machinda, ndati woendesa shoko, kuendesa kwako shoko ikoko kuti shoko rasvika. Very good. Mhepo dzinenge dzakatevera tiri kuda kugadzira gwara. Kana tichiita matare pasi chigare hatidamburiri. Tikaita musiya pamwe tinozopedzisira taakuzvipingiridza kumberi. Munhu ngaataure neshoko remuromo wake kuzvirambira ega. Mazuva unenge wapuwa iwe ndo unonewa kwandiri kandi ndinda kutuma tateguru kwandakachikaira kweko kanzi zvakadai. Asi izvozvo zvese zvinenge zvaitika hazvitadzi seini kuti ndikugadzirire dare rako. Ndo mazuva ako iwa. Saka sekuru vangomirira imimi kana manosuma handizvo shumba, kana manosuma uko sekuru vakutotanga basa ravo. Binduro ndokudiwa ini zvandotoita hazvinitorere time, hazvinitorere time. Maybe mangwana kusinde totonge ndatowekupamba pato ndototaura navo. Aiwa hazvinetsi, aiwa zvinotenda.
ndiriwe pano munongondiona ndadzoka zvekare. Aiwa harina makamushinda. Tende. Aiwaka ndo nyaya yatakataka kubatirai pano pa Sly Media TV. Sekuru ndodzo vataura kuti endai munokurukurirana nevaridzi veBottle Store, ndigozouya ikoko ndozoona kuti mhepo iyi ndingaibvise sei mukati meimba iyoyi kana yatingati Bottle Store yepa Inner City. Asi vati kana zvikarega kuitwa izvi, sekunzwa kwamaita, muridzi weshop acharamba achibirwa mari, muridzi weshop acharamba achiona mashiripiti achiitika paBottle Store yake anosanganisira kufa kwevanhu. Mibvunzo yatina zvinezvo kuti muridzi weshop achabvuma here? Uyezve mumwe mubvunzo watinawo ndewekuti zvinobvumirwa here nevebandiko reZinatha kuti kana ngozi ichinge yauya isu tichigaronzwa mashavi nematare akawanda achitaura kuti kugona ngozi uiripa, ko iyi n'anga yakatora ngozi ikaidzorera mumusha mevakanga vatopondwa vacho inofambiswa sei? Nekuti iye zvinezvi paane makuva maviri aunzwa nekuda kwerimwe dare reimwe n'anga yakaona zvakakodzera kudya mari, asi imwe n'anga yakaona zvakakodzera kudya mari ichidzorera ngozi mumusha memakapondwa mumwe yezvinezvi paane makuva maviri. Ndizvo here? Pindai mucomment section mutiudze kuti zvinoita here uye n'anga yoitwa sei nevebandiko reZinatha nevemutemo unotiwo kudii. Ndo zvinobvumirwa kuti zvinge zvichiitwa here izvo? Chatinoziva nchekuti mamwe matare mazhinji anokurudzira muri kuti regai tidzore mhepo yemufi. Kana tadzora mhepo yemufi inotaura zvainenge ichida kuti ndinoda kuripwa nemombe dzakati, ndinoda kupuhwa mukadzi, ndinoda kuti zvese zvinenge zvichitaurwa nemunhu anenge akasvikirwa neshavi remunhu akapondwa. Asi iye zvino izvi tiri kuona huipi huri kuramba huchienderera kumberi? Taurai mucomment section. Tiri kuzodzoka zvakare nasekuru ndodzo vachipinda mukati meBottle Store iri kuti vanogadzirisa nyaya iyi kuti mhepo idzokere kunorwisa kune vanhu vakavauraya. Zita nozuvesa tafumane, rambai mchisubscribe tipinde 400,000 uye takanangana nekuenda ko 500,000 subscribers pano pa Sly Media TV. Tinokutendai nekuramba muchititsigira, imi ndimi vanhu vacho.